Rugare ngaive nemi, hama vadikani, vatariri, kwose kwamuri, tinotenda kuti Mwari vakava nemi mukati mesvondo. Mwari vakakuchengetai kubva kuZion Apostolic Faith Mission Church zuva ranhasi Sunday service iri pamusoro pedriving kana kuti kuchaira. Yetinoda kuti tione kuti Mwari vanotaura kuti kudini pamusoro peupenyu hwedu, tichifananidzira nezvinhu zvatinoziva, zvatinoona zvinoitika mukati meupenyu. Ari kukupai program zuva ranhasi. Ndini Ezra Pesai, Bishop Andreas wechitatu. Ndinotenda kuti Mwari vachatitungamira paservice ino. Tine urombo kuti nenyaya yenetwork yaramba ichitishungurudza, saka tanonoka kutanga zvisinei. Ndinotenda kuti tichakwanisa kuiwana video ino pavanhu vese. Saka pakutanga tichatanga nema-announcements kana kuti zviziviso zvetinoti aiwa tinowana vanhu mukati mekereke, mukati menyika, vanhu vazhinji vane mufaro wekuti zvishoma nezvishoma kuri kutorwa matanho kuburikidza nemirayiro kuti vanhu vakwanisewo kuungana. Saka tinopa chidziviso kuhama dzedu dzose, vashumiri nevatendi kuUK, kuUSA, kuAfghanistan, kuChina, kuZambia, South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe nedzimwe nyika dzose dziri muregion muno muAfrica nekunze kwayo. Tichiti tinoda kupa vo izwi redu sekereke seZion Apostolic Faith Mission Church, tichiti isusu aiwa munyika dzatigere ngatiteverei mitemo iri kuturwa nehurumende dziri munyika idzodzo. Tirege kuzvidza hurumende. Mukristu anozikamwa nokutedzera mitemo nemirayiro yenyika. Saka tinoti aiwa vatungamiri vose vekereke veZion Apostolic Faith Mission Church, tinokukumbirisai kwazvo kuti tevedzerai zvinotaurwa nenyika yamakagara mairi, tevedzerai zvinotemwa nehurumende idzodzo kuti kushumira kwenyu kurege kuva nematambudziko. Saka tinoti zvimwe zviziviso zvizhinji maererano nekuvapo kwedu, mafambiro edu ticharamba tichizviisa panhefenyuro dzedu dzeFacebook handle yedu yakanzi ZFMC Media newebsite yedu zvakare. Tinotenda kuti vanokwanisa kuwana internet kana kuti data bundle munokwanisa kuenda paZFMC mundowana maupdates enyu ipapo. Atinoziviswa nadirector vedu netimu yavo vanotizivisa pamusoro pemafambiro etingaita. Saka chechipiri tinoti Zimbabwe neSouth Africa, lockdown phase yedu nemadevelopments munyika mbiri avo ndiona sokuti ari kuita sokufambirana, kuti iko zvino ndinotenda kuti hama vakuru mukuru sina vamawisiri vakatizivisa kuti vanhu vava kutenderwa kuungana, asi zvakare vachiteedzera murayiro wenyika pamanhambasi anenge akatarwa nenzira yokuungana yacho. Tinoteedzera zvose nokuti zvose zvinotibatsira sevatendi. Muno muZimbabwe hurumende yakatizivisa kuti tinokwanisa zvino kuchisangana kuungana panzvimbo dzetinonamatira, asi tiri vanhu vasingadariki 50 kana kuti 50. Hatigoni kuungana gurupu rinodarika 50 tine tabuda mukati memurayiro wehurumende. Kana zvakadaro tinoti isusu zvingava nani kuti tiite maservice maviri kana kuti masessions maviri, imwe yepakati pemangwanani neimwe yepamasikati. Saka zvingava nani kuva nemasessions maviri kana taona kuti mapoka edu anokura. Zvazvingareva ndezvokuti mabig Sunday for the meantime hatikwanise kuita mabig Sunday nokuti mabig Sunday edu anoita mapoka anokura kwazvo zvokuti hatikwanise kuti tiungane tiri pasi pe50. Saka petinoungana mudzisvondo, ndinotenda kuti ngatirambe tichirekedza murayiro wokuva nephysical distancing nesocial distancing yemita imwe chete zvichienda mberi. Vanhu vasaungana, vanhu vamire vakasiyirana nzvimbo sokutaura kweministry inotizivisa nezveutano. Zvipfeko zvedu tinotenda kuti kune zvipfeko zvinotarisirwa munyika pamazuva ano, anonzi mamaski kana kuti zvifukidza muromo nemhino. Tinofanira kunge tiinazvo sekurayirwa kwetinoitwa. Tinoti isusu vanhu vese vanoenda kuservice ngavaende vane mamaski avo, ngavaende vakapfeka mamaski avo kuti zvigova zvinhu zvakanaka zvinotichengetedza pautano hwedu. Vana vacheche aripo mamazero okuti munoona kuti angakwanisi kupfeka maski. Kana zvakadaro tinokumbirisa vabereki kuti zviri nani mumboramba muchigara muri kumba muchinamata muri kumba, nokuti vana vacheche uye nevana sekuru vakura nana mbuya vanenge vane mamwe macondition, vane kumwe kudzipikara kwemuviri, vambomira kufamba nokuti COVID-19 inodhererawo vanhu vanenge vane humwe hufo. Saka tinokumbirisa kwazvo kuti vacheche nevakura vanenge vaine kumwe kutambudzika nemiviri vanogona kumbomira zvavo kuenda kukereke vachingonamata semanamatiro atanga tichiita.
tinoti vanhu ngavasanitize, vanhu ngavageze maoko avo nesipo kana nejiki kana nezvose zvinokurudzirwa nehurumende kuti mavoko edu arambe akachenatira, nekuti petinobatira nepetinogunzva panogona kudaro pane utachiwana. Zvakare kana tifamba mudzimotokari tisafamba takatsonyerana takazadza marori takagarana, izvozvo ndezvimwe zvakare zvisiri kutenderwa. Tinoti panyaya yedu yokunamatirirana tinokumbirisa kwazvo kuti chinorapa munhu kutenda. Tinoziva kuti shoko raMwari titurika maoko pamusoro, asi hazvigoni kuti tive ne 1 mita munhu akaturika muruoko rwake ane 1 mita. Kana zvatonyanyisa tinogona kusenzesa tsvimbo, kungoturika tsvimbo pamusoro, kungogunzwa munhu netsvimbo, asi netsvimbo dzedu dzinofanira kutosanitizwa zvakare kuitira kuti naidzo dzisava dzingashandiswa kuparadzira utachiwana uhwu. Tinoti kana pane hwamanda, tinoziva kuti hwamanda inoridzwa nemuromo, hazvichagoneka kuti yomboridzwa naJohn yozoridzwa naThomas yozoridzwa. Kana hwamanda iripo pachechi zviri nani, chokutanga isanitizwe, chechipiri iridzwe nemunhu 1 pazuva iroro. Motongoziva kuti uchatiridzira hwamanda zuva ranhasi ndinhingi. Kuti tirambe tichigovana hwamanda zvingatisa patsaona uye pamatambudziko. Ndinotenda kuti kana ari mabig Sunday edu tinoziva kuti anoita kupera kwemwedzi, svondo yokupera kwemwedzi yoga yoga. Saka pafiga mwedzi yedu ndiyo yandataura kuti hatichakwanisa kuita mabig Sunday nokuti tinoungana, kana taungana nhamba yedu inokurisa. Saka ndinotenda kuti ticharamba tichikupai maupdates kana zviziviso zvinenge zvichienderana nenguva, zvichienda nokuti zviri kunzi kudii nehurumende munyika dzatiri. Saka ndinotenda kuti hama vadikani, kana pane vanenge vachifungidzira kuti vabatwa neutano neurwere uhwu, kasirai kutsvaga kuzvipatara mundoongororwa nana chiremba, kuti kana mukange maonekwa mugowana rubatsiro paupenyu nepahutano hwenyu. Saka magungano ose, ndufu nemameeting, tinoti kana manhamba edu achidarika 50 tinoramba takangogavhenewa, takangotungamirwa nemurayiro uyoyo. Tinoti chechina ngatirambei tichinamata samazuva ose. Ndakambopa semoni yainzi jumping protocol, yatakati usamirira kana kuri kunamata, usamirira kuti upiwe approval nabishop kana nahigh priest, chingonamata, usamirira pastor kuti wakuti chinamata. Kana iri nyaya yekunamata ngatijambe protocol tinamate. Ndinotenda kuti matambudziko tinawo, tine matambudziko ezveufumi, ezveutano, vana COVID-19, vana cancer, mademonic attacks, tine satanism yetiri kurwa nayo. Zvose izvozvo zvinoda kuti muzioni mutendi anamate nguva nenguva. Tinotenda standing in the gap. Tina baba edu vamagodhi vari kuBulawayo havasunzwa zvakanaka, ngativaise pamunamato. Prista Mubaiwa zvakare vachiripo pakutambudzika. Prista Vamabikire miviri yavo haisati yaita zvakanaka, hasati tanzwa update. This week ngatina matrevo vaangamiri maministers edu, mapastors, vafundisi, maevangelists kana kuti vavhangeri, ngativaisei pamunamato. Tikumikidze ndo madrivers ebasa raMwari. Zviziviso zvakare, vana vamagodhi, mureko wamagodhi zvakare vakashayikirwa nemukuwasha mukati mesvondo. Apa tataura zvokuti baba vari muchipatara zvakare, miviri yavo haisikuita zvakanaka, uye treasurer vedu vamagomana vakashayikirwa navatete vavo, hanzvadzi yavo. Saka tinoti tine urombo nendufu nematambudziko seZFMC. Call of duty tinoda kuacknowledge. Tine youth, ndiro hwakufara zvikuru kuti youth, Maki Masoswere naTobias Madondo, tinokutendai nemasermons amakapa. Mwari akuropafadzei kuCall of duty, muvhangeri varanganai. Tinotenda neboka ramunobata naro. Tinotenda zvakare Pastor Raidza South Africa neshoko ravakagwera naro nehama. Tinotenda zvakare Pastor Mapengo pamusoro peshoko rekuvakaun rekudzikama. Tinotenda zvakare Priest Madondo namai priest pamusoro peshoko ravanoramba vachigwera nesu. Tinotenda zvikuru. Saka nenguva ino ndoti ngatisvikei pamberi paMwari nomunyengetero. Baba, muzita raShe wedu Jesu, tinokutendai panguva yakadai yamunotipa mukana kugwera nekudzidziswa naMweya Mutsvene pamusoro peshoko renyu. Tinokutendai Jehovha Mwari wedu naShe wedu. Samazuva ose Baba, tinoti pane vose vanoona program nevanonzwa, Baba, zarurai nzeve dzedu dzomwoyo, muzarure kufunga kwedu nekuziva kwedu. Mwoyo yedu izadzwe kwazvo, igutiswe neshoko iro, shoko rinopa upenyu rakanzi munhu ararame nechingwa bedzi, asi neshoko iro rose richabva muromo maJehovha. Tibatsirei Baba, miviri yedu isimbiswe, mweya yedu isimbiswe. Tibatsirei Baba kuti ire rino shoko ive nguva yeupenyu hwedu. Aiwa Ishe wangu Baba, tibatsirei, zarurai zvino mukova weshoko kuvanhu vose.
kuti tose tigogowana tigoringana shoko renyu ritiponese, shoko renyu ritibatsire. Tinotenda Baba, tinovimba nemi, tanyengetera nokuisa zvose kwamuri Mwari, muzita raShe wedu Jesu Kristu muponesi. Amen. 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 Aiwa, tinotenda, tinoti tine mibvunzo yatichada kupindura pasemoni yedu. Mibvunzo yetinayo zuva ranhasi, sezvo tataura kuti kutyaira kana kuti driving, ndeyekuti chii chinonzi kudriva, chii chinonzi kutyaira. Ndochokutanga tinoziva kuti munhu unonzi muchairi une chinhu chaanofanira kuchaira. Saka ndiani munhu anonzi muchairi? Mutungamiriri here? Muteveri here? Kana takatarisana neshoko raMwari, vose here unotungamira neunotevera? Kana kuti hapana here watingati mutungamiriri? Ndinobvunza semubvunzo wokuti iko panofanira kuva namadhirevha mangani kana tiri pakuchaira? Kune madhirevha mangani pakuchaira? Izvi zvakutarisana nekuti chii chinodhiraivhwa. Kana iri mota inogona kuva nadhirevha mumwe, kana kuti kana rwendo rwakareba madhirevha anogona kuita maviri vachichinjana, kana mumwe anoita mumwe dhirevha. Ko kana iri ndege, ndege inogona kuchairwa nemunhu mumwe here, kana kuti unonzi pilot, kana kuti vakawanda. Saka zvoenda zvakare nekuti ndege yakakura zvakadini. Tumwe tundege tudiki inogona kuchairwa nemunhu 1, tumahelicopter. Asi kana ava mapassenger plane anogara vanhu 300 400, inenge yakutoda inonzi crew kana kuti team, inenge ichiva na-captain mutungamiri wavatyairi. Saka tinongozvifananidza, tingozvitodzanisa. Kunyange nechikepe wosa izvozvo. Chikepe zvichiinda nokuti chikuru zvakadii kana chidiki zvakadii, chinogona kutyairwa nemumwe chete, kana kuti chinogona kuchairwa sezvinoita mundege necrew. Saka chimwe chinhu chandada kubvunza ndechekuti kana tikatarira chidhiraivhi chinodhiraivha nomudhiraivhi, mberi kwadhiraivha kune inonzi dashboard. Dashboard chatingati chiringa rwendo chinoongororwa, chinotariswa nomuchairi. Padashboard pane zvinhu zvizhinji zviripo. Saka tinoti isusu iro dashboard rakakosherei kuna muchairi, kuna driver? Rakakosha chinyi? Zvakakosherei kuti driver nguva pano napo arambe achitarisa padashboard kuti panotaridzwa kuti anomhanya zvakadini, panotaridzwa kuti mafuta asara mota akawanda zvakadini. Pane zvinhu zvinji zvinotariswa padashboard. Semota dziriko mazuva ano inotokuudza kutoti oil yapera padashboard ipapo, mabrakes apera, unotokwanisa kutaura nedashboard rako uchitoona kuti oil iri mumotikari yangu kana kuti mafuta asara motikari yangu angandipa rwendo rungandifambisa kusvika pakadini. Idashboard. Saka kana munhu achichaira, ukachaira mota asina dashboard zvorevei? Kana ukachaira mota ine dashboard rinokomunicata newe, notaura newe, zvinhu zvakakosha. Saka kana taziva kuti ndiani driver, tinofanira kumhanya zvakadini? How fast should we drive? Tinofanira kumhanya zvakadii pakuchaira kwedu? Ndezvimwe zvakakosha. Tinombonzwa kuti defensive driving kunotaura kuti zvinziko unofanira kuchaira mota 3, iri mberi kwako neyaunodhiraivha neri kumashure. But practically tingagona here kudhiraivha mota 3 kamwe chete? Unogona here kuaccelerata mota iri mberi kwako iwe uri pamota iri pamashure? Unogona here kurivhesa mota iri kumashure kwako iwe uri pamota iri pakati? Ndinongoona kuti kukohomedza kuti kana munhu achidhiraivha ngaachenjerere mota iri mberi kwake, ngaachenjerere kumashure. But technically, practically hazvigoneke kuti munhu achaire mota 3. Asi kuri kunzi sezvounofamba ngwarira kuti mota iri kumberi inogona kukonzeresa kuti ubate mabrakes kana kuti munzvenge uswevhe, kana kuti mota iri kumashure inogona kudhiraivhwa in such a way that iwe unofanira kuzvichenjera pakufamba kwako. Ko chii chinodiwa kuti munhu agonzi wadhiraivha? Munhu anzi muchairi, chii chinodiwa? Vanhu vanoonei kuti vagoti uyu muchairi kana uyu hasi muchairi? Pane zvinodiwa. Kana zviri zvemota chaiyo kunodiwa license. Unombotanga une learners license inenge ichinzi hautenderi kufamba ruwega. Kudhiraivha ikoko unenge uchidhiraivha basi hautenderi kufamba ruwega. Zvinhu zvakakosha izvozvo. Saka pane kutrainwa kunodiwa pana dhiraivha kumuupenyu hwedu. Tinodhiraivha sei upenyu hwedu kana zvinoitika muupenyu hwedu? Saka tichada kufananidza rurimi nesteering kana nedashboard, madhiraivhiro tinoita, nokuti ndio zvinotaura nesu pakudhiraivha kwedu. Toti isusu savaKristu tinochaira sei upenyu hwedu nerurimi, pakutaura kwedu, pamashoko edu. Ko dashboard romukristu chii? Saka tiri kutarisa kuti rurimi rwatiri kuti rurimi ndio rwatiri kufananidza nedriving element yemunhu. Chinoita pachitendero chako somukristu, rurimi rwako rune basa guru pakudhiraivha upenyu hwako pane zvizhinji. Kugamuchira zvakanaka nazvakaipa, kuvaka kana kuputsa, paukama, paushamwari, pakufambidzana, pakudyidzana, zvese zvinoitika
kuburikidza nerurimi ratinotiro ndo dashboard redu, ndo ruchatibatsira padriving yedu. Saka tinoti isusu ndine mibvunzo yandabvunza, but tichaita background reading yedu kuti tinzwise kuti chii chinogona kuitwa norurimi kana nemazwi kana nemashoko. Ndambotarisa kuna Deuteronomy chapter 20 verse 49, ndikaona Mwari vachiropafadza, ndikaona Mwari vachituka. Ivo Mwari pachavo vanotosenzesa rurimi rwavo kutaura kwavo mazwi anobva muromo mavo kuropafadza munhu kana kutuka munhu maringe nokuti ari kuita sei pamurare yavo. Saka ndinotoona kuti Mwari vanototi uchatapwa nerudzi neforeign language, nevanhu vanotaura mutauro usiri wako. Saka Mwari anogona kutendera kuti vanhu vakutape pakutukwa kwako. Saka kana tikasapa zvakanaka Mwari akatituka, tinotapwa, tinova nhaka, tinova vanhu vakatapwa. Saka ndimwari vari kutaura kuna Deuteronomy pamurare yavo. Tikatarisa zvakare kuna Psalms chapter 34 verse 1 and 2, inotaura kuti tinogona kurumbidza Mwari nemashoko edu nerurimi rwedu nekutaura kwedu, tichiimba nziyo nemapisarema, tichirumbidza nokufadza Mwari. Ndichakumbira kuti mapisarema chapter number 39 verse 1 iverengwe pamusoro pezvetinokwanisa kuwana kubva kururimi kana pakutaura. Taona kuti tinogona kugamuchira kuropafadzwa kana kutukwa. Tikaona togona kuimbira Mwari nziyo dzinorumbidza Mwari. Saka kuna mapisarema 39 verse 1 inoti kudi musoro mashoko munyengetero pakutambudzika. Verse 1, ndakati ndichachenjerera nzira dzangu kuti ndirege kutadza norurimi rwangu. Ndichachengeta murayiro wangu netomu kana vakaipa ari pamberi pangu. Saka tinoona kuti rurimi ruri kubatsira kushandiswa kuti zvanzi kuti ndisatadzira Mwari norurimi rwangu. Munhu unonzi mutendi unofanira kungwarira kuti usatadzira Mwari norurimi rwako, nokuti rurimi rwedu runogona kushandiswa pakunamata Mwari kana pakutaura mashoko atingati chii, mashoko akaipa anogumbura, anotadzira Mwari. Saka rurimi runokwanisa kushandiswa pakurumbidza Mwari, pakunamata Mwari. Saka kwanzi mutendi, chengeta rurimi rwako kuti urege kutadzira Mwari. Chengeta ukama hwako naMwari, nokuti kana tikasanamata Mwari norurimi rwedu tichatadzira Mwari. Tinoona zvakare pana chapter 45 paverse 1 ichiti iyo inofananidza rurimi nomunhu akabata peni, chinyoreso. Unotofanidza nokuti kana munhu matauro unoita akafanana nemunhu unonyora rungano rweupenyu hwake, unogona kuzvitsvagira mashamwari kana kuzvitsvagira vavengi kuburikidza nekutaura kwaunoita nerurimi rwako. The way you talk, the way you communicate, inogona kutsvagira shamwari kana kutsvagira vavengi, kugadzirira upenyu hwakanaka kana kugadzirira upenyu hwakaipa. No wonder why vanhu vanopinza vanhu mabasa, they will call you for an interview. Chero wakaita paSkype, they will call you for an interview. No matter how good your CV is, CV yako inogona kunge yakanaka, but vanokushedza, vanoda kuona kuti unotaura sei, unoindarakta sei, unozvikidzana sei navamwe vakuru kwauri nevauchashanda navo. Saka tinoona kuti inotoriwo test. Vanhu vari munyika vakatozviona kuti hatingopi munhu basa, tinotomboda kutombomunzwa kutaura kwake, tinzwe rurimi rwake kuti unotaura sei. Saka tinoona zvakare pa54 verse 2 yaPsalms inotaura kuti kana munhu achinamata kuna Mwari, Mwari unotonzwa munamato yake. Unototi inzwai munamato yangu. Kuti munhu anamate anenge ane rurimi. Munomboziva here kuti muromo hauna basa kana musina rurimi, in terms of kutaura, in terms of even kutesta zvinodyiwa nemunhu. Saka rurimi rwakakosha. Muromo kana munhu asina rurimi akashama, hapana communication. Chinoita kuti paine communication, kutamba kunoita rurimi rwuri mukati momuromo, zvotipa mashoko anoropafadza kana mashoko akaipa. Saka tinowana mashoko mazhinji anotiradza kuti rurimi rinogona kuropafadza, rinogona kukomborera munhu, rinogona kunamata, rinogona kuporesa kunenge munhu ane mwoyo wakavhunika kana akataura naye zvakanaka, munhu ane hasha kana akadzorwa zvakanaka. Rurimi runotibatsira. Rurimi zvinofananidzwa zvakare nemunondo nesharp sword. Munondo banga rinopinza. Chapter 57 verse 4 tinoona kuti rurimi ruchifananidzwa nechinopinza. Tikatarira kuna Proverbs zvirevo chapter 10 verse 21 inotiradza kuti rurimi runotibatsira kupatsanura wakachenjera nebenzi. Ndozvotaura iBhayibheri rakati the foolish, munhu watingati benzi sekutaura kweBhayibheri. Saka rurimi pamatauro unoita 10 number 21 dzazvirevo, munhu wakachenjera unosimbiswa norurimi, asi kwanzi benzi rinofa nenyaya yekushayiwa zivo kana njere.
Saka rurimi runoshandiswa kupatsanura munhu wakachenjera neasina kuchenjera. Pachapter number 18 verse 20 and 21 inotiradza zvakare kuti rurimi rune authority. Rune authority zvanzi rurimi rune simba pamusoro porufu. Kuti tinogona kurayira rufu, kudzivisa rufu nerurimi. Rurimi rune authority. Asi paverse 7 inoti munhu asina kuchenjera unoparadzwa norurimi rwake. Vanotonga paverse 13 ya Proverbs iyo inoti vanotonga hakuna kutonga nyaya usati wainzwa. Unoteerera ndokusaka uchinzi kunodiwa mawitness kuti atestify, ape umbowo vozopa mutongo. Saka vana jaji kana vachiita zvezvo vanoita zvokuti vanotanga vateerera umbowo vozopa mutongo, nokuti shoko raMwari rakadzivisa kuti usatonga nyaya usati wainzwa. Tichaverengerwa pana zvirevo chapter 19 paverse 22. Timbunzwa zvakare zvimwe zvinhu zvinotaura pamusoro pemashoko, pamusoro porurimi, pamusoro pezvinobuda muromo medu, kuti inoti kudini. Proverbs 19 verse 22. 19 verse 22 zao zvirevo 22. Munhu unodikanwa nokuda kwaunyoro bwake murombo. Munhu unodikanwa nokuda kwaunyoro bwake murombo kuri nani pamureu wenhema. Zanzi kuva murombo kuri nani pakuva mureu wenhema. It's better to be poor than to be a liar. Kana ukava nepfuma uri mureu wenhema, zvanzi izvozvo zvazvina kupembedzwa naMwari. Zviri nani kuva murombo uchitaura chokwadi nerurimi rwako pane kuva mufumi uchifuma nenhema kana kuti uri mureu wenhema. Saka tinoda kuti Mwari vanotovenga kana fuma ikatiwa nemutoo wakaipa, nemutoo wokunyengera. Mwari vangatoda murombo unova murombo asi achitaura chokwadi pane kuva mufumi asi uri mureu wenhema. Saka tinoona kuti mashoko akasimba kwazvo, kuti tinorangarira muvhangeri vahwe vati kune vamwe vanhu vanotadza kumirira, vanoda mashortcuts vachienda kun'anga kundotsvaga zvikwambo. Vakataura pamusoro pemunhu unoromba achigara nemhuka dzofanira kugara musango mumba kuri kutsvaga kufuma. Zvanzi zvingava nani kuva murombo uchitaura chokwadi pane kuva mufumi uchireva nhema, kana kuti in other words toti uri munhu wakaromba. Proverbs 21 verse 23 inoti zviri nani kana rurimi rwako ukarugadzira ukaruchengetedza, rinopatsanura kuva munhu wakachengeteka, safety from danger. Rurimi rwako runogona kupinza mudanger kana runogona kukuita pakuva munhu wakachengeteka. Saka rurimi runotichengetedza patsaona, kuti nzvengesa patsaona, kana tikava vanhu vanotaura zvakanaka. Kana kuti rurimi runogona kutipinza matambudziko. Vamwe vanhu vanenge vasina mazino, vamwe vakatoita kutobviswa pakurohwa nemuhasha muzvibhakera nemhaka yekuti vakanga vasina kutaurana zvakanaka. Saka rurimi rwomunhu runogona kumuparira akava munhu anopinda mutsaona. Tinoona zvakare kuna Isaiah chapter 30 verse 27. Mwari kana achitaura, zvanzi kutaura kwaMwari muhasha dzavo kwakafanana nemoto unoparadza. Kana Mwari akatsamwa akataura, ngatiregei kuti Mwari ataure ari muhasha, hazvitiitiri zvakanaka. Nokuti zvanzi kana Mwari akataura, rurimi rwaMwari rukataura ari muhasha, zvanzi hasha idzodzo dzakafanana nemoto unoparadza, the devouring fire. Saka hasha dzaMwari hazingatinakiri. Ngatitaurei in such a way that tisatsamwisa Mwari, nokuti kana Mwari akataura ari muhasha dzake hazvitinakirisa vanhu. Isaiah 45 verse 23 ingaverengwa tinzwa kuti muprofita anoti kudii pamusoro paMwari. Isaiah 45 verse 23. Chapter 45 verse 23. Isaiah 45 verse 23. Musoma mashoko. Koreshi unotumwa naJehovha kurwira vana vake. Verse 23. Verse 23. Ndakapika neni ndimene, shoko rakabuda mumuromo mangu nokururama haringadzoki, kuti mabvi ose achandipfugamira, marimi ose achapika neni. Saka tinoona Mwari achipika mhiko, achipika naye. God is swearing by himself. Mwari achipika, tinoziva isu takakura tiona vana mai vedu vachipika nezvanzi dzavo, vana baba vachipika nezvanzi dzavo. God is swearing by himself. Mwari ari kupika naye, kuzvipika iye, kupika kuti ndinopika neni. Mwari achipika, nokuti God cannot swear with by any other thing. Mwari, nokuti tinozwisa kuti vana baba vaipika, baba vanopika nehanzvadzi yavo inenge iri pamwoyo wavo, namai vanopika nehanzvadzi yavo iri pamwoyo wavo. Mwari ari kupika naye, ari kupika by himself, achiti
Madivosi achagwa chero vanhu, chero nyika ikaramba kunamata Mwari, asi Mwari wakapika by himself kuti madivosi achamupfugamira. Iyo iripo nguva takambotaura pamusoro peizvozvo kuti madivosi takamboita imwe sermon patakambotestifya kuti madivosi afugama nenyaya yematambudziko. Madivosi afugama, vanhu vakunzwisa paposition yavo kuti munhu no matter how educated munhu, Mwari ndiMwari. Paripo patingasvika, asi pari pasingakwanisi kusvika kana Mwari apika by himself. Iyo chapter 50 verse 5 yaIsaiah, chapter 50 verse 5 kuti inoti kudii zvakare pakuprofita kwaIsaya pamusoro paMwari. Number 5. Ishe Jehovha wakadziura nzeve dzangu, handina kuramba kana kudzokera shure. Amusati napedza. Verse 6. Ndakarenzira varwe musana wangu, namatama angu navo vakataura ndebvu dzangu, handina kuwanza chiso changu pakunyadziswa nokupfirwa mate. Saka tinoona zvakare munhu ari kuacta against vavengi, vachimuchallenja, vachimuitira zvakaipa, asi iye munhu anoramba ari calm, anoramba ari munhu akadzikama. Mukaramba muchiverenga inozotaura kuti Mwari wakandimutsa mangwanani, somunhu wakadzidziswa. Tingative vana vakadzidziswa naMwari kuti paanotipa a wake up message, tizive matauriro etinoita, tizive maitiro etinoita. Mascriptures kuNew Testament mubhuku yaMark chapter 7 verse 35 inoti kana munhu asingagoni kutaura, kusatobudisa mashoko idisability, kutoriwo hutori hurema. Kana munhu asingakwanisi kutaura, kubudisa mazwi anonzwika, unotova hurema. Vamwe ngati mbeveve, kana munhu asingakwanisi kunzwa anganzi matsi. Saka tinoona kuti kutaura nokunzwa zvinhu zvinofambidzana. Kana munhu asingakwanisi kutaura, asingakwanisi kunzwa, unonzi mbeveve. Kana munhu asingakwanisi kunzwa, unonzi matsi. Kana munhu asingakwanisi kutaura pashona, unonzi chimumumu, ndio rimwe zwi rinoshandiswa. Saka tinoona kuti kana munhu asingakwanisi kutaura, asingakwanisi kubudisa mashoko, umunhu iyeye anotonzi chimumumu, hutori hurema. Saka totoona kuti kutaura kana kusakwanisa kutaura hutori hurema, hunotokwanisa kutotipatsanura ability nedisability, chinogonekwa nesingagonekwe. Saka tinotoona munhu kana asingakwanisi kubudisa mazwi, unotonzi munhu ane hurema. Pana Makiyo zvakare chapter 16 verse 17 inoti kudini? Nenda verse 17. Zviratidzo zvichava navanotenda, vachabudisa mweya yakaipa nezita rangu, vachataura nendimi itsva. Saka kana munhu ari mutendi pazvipo zvomweya, munhu mutendi language yaanotombotaura nayo, language yaanotombotaura nayo unotaura mundimi itsva, ndimi dzokuti kana vanhu vakateera havanzwe meaning yokuti kuri kunzi kudini. Saka chiratidzo cheropafadzo yaMwari kuti munhu ataure nendimi itsva. Iripo imwe nguva mutendi yokuti uri kunamata, iwo pachako dzinenge dzisisiri njere dzako kana pfungwa dzako, asi kuti mazwi anenge ari kuflowa, mazwi anenge achingobuda. That experience yokuti mazwi anenge achingobuda okunamata Mwari, asiri kubva mumaindi yako, asi ava mumweya mutsvene. Nokutaura nendimi zvakare isaini yeblessing yaMwari, yeropafadzo yaMwari. Saka mutendi kana asiri mutendi, kana munhu ari mutendi akanzwa munhu achitaura nendimi, unotonzwisisa kuti iropafadzo yaMwari, zvinoitika kumabelievers. Asi kana munhu asiri mutendi, anotadza kunzwisisa kuti chii. Vadzidzi pavakazoburukirwa nemweya mutsvene, pavaitaura nendimi, kwai vamwe vakaseka vakati vadhakwa, kuri kusanzwisisa kumunhu non-believer, munhu asingatendi. Tikaenda kuna vakorinde chapter 14, vakorinde yekutanga, inotaura zvakare kuti chichava chiratidzo kune vanotenda kuti pachava nezvipo zvomweya mutsvene, uye kutaura nendimi itsva, kutaura mutauro kuna Mwari. Kwai munhu anotaura nendimi, munhu anotaura kuna Mwari. Zvinogona kusabatsira vanonzwa, asi kana munhu ari kutaura nendimi ari kutaura naMwari. Vakorinde yekutanga chapter number 12 verse 10 inoti kudini? Kusiyana kwezvipo zvomweya. Number 10. Mumwe kuita mabasa esimba, mumwe kuprofita, mumwe kuzivisa mweya, mumwe marudzi endimi, mumwe kududzira ndimi. Saka tinoona kuti associated with the tongue zvinofambidzana nemashoko. Tinoona kuti pazvipo zvomweya mumwe unotaura nendimi, mumwe anonzwisisa ndimi, mumwe anodudzira ndimi. Saka zvose izvi zvipo zvomweya zviri associated, zvinofambidzana nemasoko kana kuti mazwi kana kuti nerurimi. Tinoona zvakare tikapfuura nayo mberi tikaenda kuna 13 verse 1 inotaura pamusoro
kuti kune ndimi dzinonzi kune ndimi dzavanhu kune ndimi dzavatumwa. Saka mashoko kune mashoko anonzi awa mashoko avanhu awa mashoko avatumwa, kune kutaura kwavanhu kutaura kwavatumwa. Izvozvo ndezvimwe zvezvipo zvomweya zvakare zvetinozoona pachapter 13 pavhesi 8 inoti asi kunyange kutaura nendimi kuchagumiswa. Kutaura nendimi dzemunhu kunogumiswa, nokutaura kwendimi dzavatumwa kune mavambo kune magumo. Main reading yedu zuva ranhasi tichaiwana kuna James chapter 3 pavhesi 1 tichienda kumberi, ndo pachabva main reading yedu. Tingaiunzwa zvishoma nezvishoma. Pabackground kuna James 1 verse 26 inoti kana mukristu asingagoni kudzikamisa rurimi rwake, kubata rurimi rwake pakutaura kwake, zvanzi kunamata kwake pasina, kutenda kwake kune kuri pasina. Saka pachapter 3 pavhesi 1 inoti kudii pavhesi 1? Rurimi runofanira kudzorwa. Rurimi runofanira kudzorwa, ndomusoro shoko pavhesi 1. Hama dzangu, musava vadzidzisi vazhinji, zvamunoziva kuti tichatongwa nokupfuurisa. Saka zvanzi pachava nenguva yekutongwa. Kudzidzisa kwedu kwanzi tikava vadzidzisi vazhinji, asi pachava nekutongwa, kuti emanating from the teaching, mametasi akawanda, nyaya dzikawanda pakudzidzisa kwedu, kwaye pachazova nenguva yekutonga. Pavhesi 2 ndoverenga pavhesi 2, nokuti tinogumburwa tose pazvinhu zvizhinji. Kana munhu asingagumburwi pakutaura, iye munhu wakakwana, unogona kudzora muviri wose. Kwanzi tiri vanhu vanokundikana, tiri vanhu venyama, asi kana munhu achigona kudzora rurimi rwake, kana munhu achigona kudzora kutaura kwake, iye munhu iyeye zvanzi unobatsira muviri wese. Taona kuti makuvaro chaiwo anogona kuvapo nemhaka yekuti munhu unotaura sei, munhu anopindura sei vamwe. Kune vanhu vanonzi vanotaura pfocho. Munhu anonzi anotaura pfocho, nyaya dzosingwe yekuti pfocho kutaura mashoko ari careless, mashoko asina hanya nezvatauro. Kana munhu akataura zvofanira kunzwirwa tsitsi, wopindurwa neutsinye. Zvanzi rurimi, munhu akagona kudzora rurimi rwake somutendi, munhu iye unobatsira muviri wake wese, the physical body and the spiritual, muviri wepanyama nemuviri wemweya. Nokuti unoona kuti mashoko aMwari anoti mhinduro nyoro inodzora kutsamwa, asi shoko rinorwadza mwoyo rinotomutsa hasha. Saka munhu akagona kukondrola rurimi rwake, agona kudzikamisa rurimi rwake, munhu iye wanzi anobatsira muviri wese. Pavhesi 3 Vhesi 3, zvino kana tichiisa matare amabhiza mumuromo yawo kuti atiteerere, tinodzorawo muviri wawo wose. Saka zvanzi patinoisa mahanisi, matomu, tinenge chitodzora muviri webhiza patinenge takarisa matomu. Saka isu savatendi patinoisa mahanisi pamuromo webhiza tinodzora muviri waro, nokuti kaita kuti rimhanye tinoregedza tambo zvishoma, kana tida kuti rimire tinodhonza mahanisi aya. Saka munhu uri kufananidzirwa zvino kuti sokukondrola kwatinogona kuita bhiza, nesuwo ngative vanhu vanogona kukondrola, vanhu vanogona kubata rurimi rwavo pakutaura kwedu, titaure zvakanaka. Tione kuti kana mashoko akaipa tisamataura. Hakuna munhu asingafungi shoko rakaipa kana rakanaka, asi munhu wakangwara akafunga shoko rakaipa unoridzivisa, unoribata mahanisi kuti iri shoko rakaipa haringaritauri kuhama yangu. Saka ngatibatei mahanisi parurimi rwedu sekudzikamisa kwatinoita mabhiza tinenge takatasva. Pavhesi 4 tarirai magwa makuru, kunyange ari makuru akadai, achidzingwa nemhepo dzine simba guru, anodzorwa nechidzoroso chiduku duku kwose kwose, nokuda kwomwoyo womufambisi wawo. Saka tinoona kuti kana munhu akava excited, makamboona kana munhu ari murodhi zviya, vakomana vanombomhanyisa motikari, zvanzi asi chinodzoresa motikari nekukura kwayo kwose isteering, chidzoreso. Chikepe kwayo chakakura kwazvo, uye chinogona kutofambiswa nedutu. Zvikepe zvakare zvaisungirirwa zimucheka, zihombe rikaenda mudenga, saka kufamba kunoita mhepo kuya inenge ichisunda mucheka wodhonza chikepe. Saka kwaye chikepe chakakura. Kune zvikepe zvogona kugara vanhu ma500 ma400 mapassengers. Zvimwe zvikepe zvihombe zvine mazita, zvimwe zvinotozikanwa, chinoti kana chikatengeswa chinonyorwa chinotaurwa panhau dzeBBC kana CNN kuti zikepe riya zihombe ratengeswa, asi chinongokoneswa nechidzoroso chiduku duku, asi nekukura kwacho kwose. Saka tiri kufananidzirwa kuti zvinhu zvihombe muupenyu hwomunhu zvinogona kukondrowa nechinhu chidiki diki chinova rurimi.
zvinotaurika, zvinovakika, zvinoumbika kana zvinoputsika zvinogona kuita saizvozvo zvichikonzereswa nesteering. Unoziva steering iya, kana munhu ari pakuchaira, kana ukanangisa mota muti, steering hairambi kunangisa mota muti, inongonanga muti nokuti ndokwawairatidza. Saka kwai zvava mumwoyo womuchairi, zvava mumwoyo womuchairi kuti unoda kunangisa papi, unofamba sei, unodzoresa sei chifambiso chake. Pavhesi 5 saizvozvo rurimi mutezo muduku rinozvirumbidza zvikuru. Tarirai, moto muduku unotungidza hunhu zhinji sei. Saka zvanzi rurimi rwafananidzwa nemoto. Moto muduku unozokonza kuva moto muhombe, inonzi big inferno. Pakaita maviri omoto, moto usingagoni kudzimika nyore nyore, asi unotanga nemechisa. Zvanzi rurimi runofananidzwa nekatanda kemechisa kanotanga kamoto kadiki diki asi rinozokura kuita zimoto rine kuparadza kukuru. Saka rurimi rwedu rwafananidzwa nemoto unotanga uri mudoko wozopedzisira wamuhombe. Pavhesi 6 rurimi moto rwakaita senyika izere nesakarurama, ndizvo zvakaita rurimi pakati pemitezo yedu. Rinosvibisa muviri wose, rinotungidza nzira yose youpenyu, rinotungidzwa irwo negehena. Saka tinoona kuti rurimi rwanzi kana tikatadza kurukondrola, tikatadza kurudzikamisa nekurudzivirira kuti rusataura mamashoko akaipa, runotipinza mugehena. Saka tinoona kuti mashoko anotaurwa nemunhu nonzi mukristu anogona kumukonzeresa kuti awane umambo hwokudenga kana kuti apinde mugehena. Mashoko anotaurwa anogona kukonzeresa mabasa anoita kuti mumwe munhu aponeswe kana kuti mumwe munhu akone kuponeswa. Saka tinoona kuti rurimi, tinoona kuti chinhu chinonzi chivi chakagara parurimi rwomunhu. Matauriro anoita munhu, mapupuriro anoita munhu, manamatiro anoita munhu, matestimoni anotaurwa nemunhu, zvinobatsira here munhu kuti hazvibatsiri munhu. Saka taona kuti mutendi akasangwara rurimi rwake zvinodhistroya upenyu hwake semukristu. Profesheni yedu semakristu inogona kudhistroyiwa norurimi pamatauriro edu. Pavhesi 7 nokuti marudzi ose emhuka neeshiri nezvinokambara nezviri mugungwa angapingudzwa, uye akambopingudzwa navanhu. Vhesi 8 Saka tinoona chinhu chinoshamisa kwazvo kuti Mwari wakapa authority pamunhu, Mwari wakapa simba pamusoro pemunhu kuti iva nesimba pamusoro pemhuka dzose. Tinogona kudzikamisa. Nzou chaidzo ukaenda kuIndia dzinogadwa pamusana, kuno kuAfrica ndiko dzinogara musango vanhu vachidzitya, asi kune vamwe todzitrena zvakare. KuIndia nzou yakangofanana nedhongi, munhu otogara, inotoiswa micheka yokuti vanhu vanyatso kuigara zvakanaka, inototreniwa ichitonzi gara pasi ndikwanisa kukwira, kana unogona kusumudza munhu nemupongoro iya ichimugadzika pamusana wayo. Vanhu vane simba, vane authority yokudzikamisa, yokutrena mhuka dzose, asi vanhu vanokoniwa rurimi, kudzikamisa rurimi. Zvimwe zvose ende vanhu vanotosenzesa rurimi rwokudzikamisa mhuka idzodzo. Imhuka kana ikatonzi pasi pasi inovata pasi. Takaona vanhu vanogona kuchengeta imhuka. Munhu unotaura nemhuka seanotaura nemunhu, achiti akaiudza kuti buda pazhe, imhuka ichibuda pazhe. Ikanzi vata pasi, ichivata pano. Ikanzi uya pano, ichiuya. Tinogona zvose izvo pamusoro pedzimwe mhuka, asi totadza kudzikamisa rurimi rwedu. Vhesi 8 asi hakuna munhu ungapingudza rurimi. Ndicho chinhu chakaipa chinoshanduka shanduka, chizere nomuti unouraya. Saka vanhu vose vaya tinoti vanhu havakaipa kwazvo. Vanhu ivava vanoipa nokuda kworurimi. Vanhu ivava vanoipa nokuda kwamashoko anobva kwaMwari. Saka tinoona kuti rurimi rwafananidzwa nepoison, muchetura. Rurimi charutaura muchetura. Kune vanhu vazhinji vakafa, audzwa rimwe akaenda akandozvisungirira, zvichikonzereswa nerurimi rwanzi rwakafanana nepoison. Munhu anobudisa mashoko anoremera hama yake kusvikira munhu ati zviri nani ndife, ari mashoko abuda mumunhu. Saka zvitarisirwe kwatiri vatendi kuti tibudise mashoko anoti munhu anosvika pakundozvisungirira achiti mashoko andaudzwa navanhingi. Munhu iye achinzi mukristu, mutendi. Vhesi 9 yati kudini? Narwo tinorumbidza Ishe Baba, narwo tinotuka vanhu vakaitwa nomufananidzo waMwari. Saka ipapo ndipo patinoona kuti ipapo ndipo patarasika vatendi. Norurimi tinorumbidza Mwari, toimbira Mwari, tonamata Mwari. Norurimi totukazve munhu, asi munhu nonzi wakaitwa nomufananidzo waMwari. Ndiyo yanzi vain religion, yanzi kunamata ikoko hakuna maturo, kuna James chapter 1 verse 26. Nokuti
Hakuna kwanzi munhu ungati unoda seiko Mwari wasakamboona usati wada munhu unogara naye waunoziva. Saka hakuna munhu ungada Mwari achivenga munhu. Chinhu Mwari unotarisira kuti tanga wada munhu, kana wada munhu wozoda iye. Saka kana tikanyepa chiti tinoda vanhu, atinoda Mwari isingadi vanhu, Mwari chatidzosera bheki kuti tangai madanana, kana mava nerudo pakati penyu mozoda ini. Saka hazvigoni kuti tirumbidze Mwari tovenga munhu wakaita nomufananidzo wake. Pavhesi 10 mumuromo mumwe nomumwe munobva kurumbidza nokutuka. Hama dzangu, hatifaniri kudaro. Saka shoko rataura pachena kuti hatifaniri kuti torumbidza, tapedza kurumbidza totuka. Vamwe vanototuka achingopedza immediately achingopedza kurumbidza wototanga kutotuka. Zvokuti hapana dividing line yokuti unyatsonzwisa kuti saka rurimi urwu rwanga ruri kurumbidza Mwari maminitsi mashoma shoma ndio rwakutuka zvakare. Kwanza hatifaniri kudaro. Shoko raMwari ati hatifaniri kudaro, zviri pachena kuti tadziviswa kuti tisati tinorumbidza Mwari nerurimi rwedu nemashoko edu, totukazve nerurimi rumwe chete. Yati kudi pavhesi 11 tsime rinobudisa pachitubu chimwe mvura inonaka neinovava here. Kune tsime here ramboti rawanikwa rinoti mangwanani rinobudisa mvura inotapira, masikati rinobudisa mvura inovava, manheru rinobudisazve mvura inotapira. Ririko here tsime rakadaro? Zvanzi hakuna tsime rakadaro ringabudisa mvura inoti inovava inotapira. Kana tsime rine mvura ine munyu, vanhu vanoziva kuti riya tsime riya rine mvura ine munyu. Kana tsime rine mvura inonaka, vanhu kuti endai munoteka patsime riya ndo rine mvura inotapira. Hakuna tsime rimwe chete rinobudisa mvura dzakasiyana. Pavhesi 12 hama dzangu, muonde ungabereka maorivhi kana muzambiringa maonde here? Kunyange nemvura inovava haingabudisi inonaka. Saka tinoona kuti dambudziko retinaro riko zvinozo kuti munhu mukristu, asi mukati meukristu momo une zvibereko. Iye muonde asi unobereka mazambiringa. Kana kuti munhu muzambiringa wobereka mavonde. Hakuna mashiro akadaro okuti muzambiringa unobereka mavonde. Asi zviri kuwanikwa mumakristu mazuva anhasi, vanhu vari kunamata vachivhenganisira. Unoona kuti munhu anenge achinzi mufundisi asi unonzi wakaromba mushonga, une mushonga une chikwambo. Asi munhu achinzi mukristu, zvizere makereke ose muvatendi vose. Chinhu chinonyangadza Jehovha, is an abomination. Mwari havadi munhu unozanganisira. Kana munhu adecide kunamata Mwari ngaanamate Mwari. Zvingatova nani munhu ati handikwanisi kunamata Mwari kana achida nzira dzenyika, pane kuti munhu anonyepera kuva munhu anonamata Mwari achibata mishonga. Vamwe vanoda kuti vava vakuru vanokudzwa vachibata mishonga, kuti onoenda kundoromba kun'anga kuti ndoda ndikudzwe nekereke kwendindotungamira kana kwendionamata. Munhu unonzi mutungamiri kana bishop, munhu anonzi high priest, munhu anonzi pastor kana kuti minister, anoenda kundoromba pan'anga kundotsvaka. Izvo tinotambudzika muupenyu nevanhu vatungamiriri vanenge vachituma zvidhoma, vachituma zvikwambo kundoshungurudza vanhu vanonzi vatendi. Zvinoitika izvozvo, asi it's an abomination. Mwari haazvide. Masikati unenge uchiti haleluya amen praise God nezwi rakadzikama, asi manheru unenge wotaura uchituma zvidhoma, uchituma zvikwambo. Mwari haazvidi. Mwari haadi tsika yakadaro, kuti nerurimi rwedu tinomurumbidza, nerurimi rwedu kuti masikati unenge uchiti vanorwara vaindi kuturika maoko pamusoro, manheru wotuwo wava neimwe session yekutuma zvidhoma nezvikwambo. Jehovha Mwari haazvide. Zvanzi naMwari, ndinonyangadzwa neunhu hwakadaro. Taudzwa pachena kuti Mwari wati zvinhu izvo zvakaipa. Mwari wati haazvide. We should not do that. Savatendi vatenda vatenderwe kuvhenganisa. Kana munhu haada kufamba nenzira yaKristu ngaafambe nenzira yaKristu, full stop. Kwete kuzanganisa, kwete kuvhenganisa kuti pai une machira asekuru, une machira asekuru apa, une svimbo yokukereke zvakare. Zvinozvidzana papi? Zvinofambidzana papi? Mwari haadi vanhu vanozanganisa. Rurimi runovhenganisa Mwari haarudi. Pavhesi 13 inoti kudii? Mamusati maonda ndati vhesi ndana nguma vhesi. Okay, zvakanakai. Saka zvanzi munhu wakachenjera une ruzivo unobudisa conversation, unobudisa kutaura kwakanaka. Munhu maiwana iverenge yenyu. Verse 13. Ndiani pakati penyu wakachenjera wakangwara? Ngaaratidze nomufambiro wake wakanaka, mabasa ake nounyoro kwouchenjeri. Saka uchenjeri munhu uchaonekwa. Makamboona here kuti munhu anoti munhu anenge akanyarara mubhazi, akanyarara 10 km, 15 km, 20 km akanyarara, asi paanongovhura muromo wake vanhu vose voti ha kushamisika.
pai kana pane munhu wakachenjera unoratidza nenjere nekuziva kwake neunyoro bwake. Munhu iye unozviratidza wisdom, uchenjeri bwake neunyoro. Zvinogona here kuti munhu ari mhengera mumba agonzi une unyoro, munoziva kuti kwaedza nemunhu kutaura kwake munoziva kuti kwaedza. Kungofanana neshiri kana nzvida aya kana gwenhure munotoziva kuti kwaedza, ratanga kuimba munotoziva kuti akwaedza, yadova wachedu, yadova chadova chiringa nguva. Kune vanhu vane hunhu hwakadaro. Munhu anogona here kuti anzi munyoro, ari munhu anotaura achipengera vanhu zvikuru, achishaudha vanhu, unganzi munyore. Munhu anowana unyoro nekunyarara. Ndakaona muungamiri vamubheji vakatiyo, pai hazvina kunaka kuti munhu ataure asina kufunga. Pai asizve kana munhu akafunga akasataura zvibetseri. Saka zvabva zvandivhiringa manje. Pai munhu anofanira kutanga afunga ozotaura. Asizve kana munhu akanyarara achifunga akasataura. Amen. Zvinofambisana sei? We expect a product. Kana mukristu akashama muromo wake ngazvivigire nyasha kune vanonzwa. Kana mukristu akashama muromo wake ngazviponese mumwe munhu kana anorwara. Kana mukristu akataura ngadzimure moto wamashoko evanhu vanopesana. Kana mukristu akataura, Mwari ngati uyo mwana wangu, identify na Mwari, identify na Kristu. Ngatikumbirei kuna Mwari kuti Mwari vatizarurire kuziva kwakanaka, Mwari vatipe kuziva kweshoko ravo, kuti patinongosimudza muromo wedu, kushamisa muromo wedu, rurimi rwedu rutifananidze nomudhiraivhi, ruve rwakadzikamiswa, ruri tamed. Saka ndinotenda ino kuti munhu unonzi mukristu, shoko raMwari ratidzidzisa zuva ranhasi kuti kune zvinongadzidzwa patiri, uchenjeri kana upenzi, kutya Mwari kana kusatya Mwari. Tinogona kuradzwa kuonekwa sevanhu vakaropafadzwa kana vasina kuburikidza nerurimi rwedu pamatauriro edu. Hakuna kana rudzi rumwe ruchapona pakutonga kwaJehovha, rudzi rukuru kana rudoko, tose tichandomira mberi kwechigaro chaMwari chokutonga. Taona kuti kufamba pamugwagwa kana kubhururuka nomumhepo kana kumhanya nomumvura, zvose izvozvo zvine vachairi. Ko iwe sei upenyu hwako somutendi usina chidzoreso chakanaka, rurimi rwako ruchingotaura ruchingobvotomoka asi uri mutendi? Mufaro wedu kana kuchema kwedu, zvakanaka nazvakaipa, zvimwe zvacho zvinobva pakutaura kwedu. Saka tichazvitsvagira vashamwari kana vadzivisi voupenyu hwedu kubudikidza norurimi rwedu. Rurimi rinogona kutiparadza, rurimi rinogona kutivaka, rurimi rinogona kutivigira zvakanaka, rurimi rinogona kutivigira kutambudzika. Taona gehena chairo richivapo nokuda kwokutaura kwedu. Taona kuti kune kutaura kwavanhu nokutaura kwavatumwa. Isu tinotaura sei? Kuna zvakazarwa chapter number 10 pavhesi 11, pamusoro pamashoko pane mutauro wetoda kunzwisisa kuti zvingarei pane mutauro chavapo mufuture yeupenyu hwedu. Inoti kudii chapter 10 pavhesi 11? 10 verse 11 zvazvakazarurwa, vakati kwandiri, unofanira kuprofita zvepamusoro pavanhu vazhinji nendudzi nendimi nemadzimambo. Saka kuprofita kwaMwari kuguma kuchava pahama dzangu. Tingafara, tingafarisa, tingataura, tingatuka, tingazvidza, tingarumbidza, asi zvinhu zvose zvetinotaura ngatizviitei mucheki. Tinotenda nemashoko iwaya atanzwa kuti kutaura kwedu savakristu kwakafananidzwa nerwendo. Rwendo harungavipi kana pasina muchairi unodhiraivha chifambiso, chingava chikepe, ingava ndege, ingava motikari. Kana ukasadhiraivha zvakanaka, mavhiri aripo, dhiziri ririmo, oil irimo, mota yakanaka, munhu unogona kuenda musango. Zvinoenda nokuti wadhiraivha sei. Saka tinoti rurimi rwaonekwa kuti chidzoreso chinogona kudhiraivha upenyu hwedu savakristu. Ngatirushandisei zvakanaka. Tichaimba rumbo makanaka Mwari, tichipa chipo chokutenda napapfupi tozoita munamato kuti pete service ino. Saka ndinotenda kuti neiva ndinavo pano panguva ino tichaimba pamwe chete navose. You can join us pakuimba. Ndofuna rumbo rwese, rumbo rwetinoruziva. Saka ngatiimbei. Makanaka, makanaka Mwari, makanaka, makanaka Mwari, makanaka, makanaka Mwari.
makana. Tinotenda, tinotenda Mwari. Tinotenda, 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 tinotenda Mwari. Tinotenda, munerudo, munerudo Baba. Kaziona makanaka Mwari. Makanaka, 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 Mwari. Makana, rumbidzwai, rumbidzwai Mwari. Yose garanesu Baba garanesu garanesu aiwa famba inesu Mwari. Aiwa ngati inde pamberi pa Mwari nemunyengetero. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tinokutendai, tinoda kutenda nezwi renyu pakutidzidzisa kuti kutaura kwedu ngakuve kwakarungwa, mazwi anobuda mukanwa medu ngavigire nyasha pane vananzwa. Kutaura kwedu ngakukurumbidzei, kutaura kwedu tikunamatei, kutaura kwedu kuve kurunganyika. Haiwa Mwari wedu tibatsirei, tirege kurarama samapenzi panyika, nokuti mati benzi richaparadzwa nokuda kworurimi rwaro. Asi wakachenjera uchazvivakira ukama, wakachenjera uchazvivakira unyoro, uchazvivakira pfuma yakanaka kunyange neumambo hwokudenga. Nokuti taona kuti pakupedzisira Baba muchatonga, muchamisa marudzi ose, hakuna rudzi ruchasara, hakuna rudzi ruchakona kumira pamberi pechigaro chenyu chokutonga. Asi Ishe wangu kuponeswa kwedu zvichabva pakuti takataura sei nehama dzedu, zvichabva pakuti takapupura sei ukuru hwenyu, zvichabva kuti takapupura sei nemiromo yedu. Aiwa Mwari wedu, aiwa Ishe wedu, tinokutendai nehama dzedu, noti Baba tinoziva kuti kana mashoko ataurwa achauya munzeve onzwika. Saka tinoti Baba, pamunotaura nesu tinzwe, uye patinotaura huve hwema hwakanaka kwamuri Mwari, ave mashoko akanaka achakufadzai Jehovha. Zvitivigire tsitsi, zvitivigire ngoni dzenyu, kuti murege kupika muhasha dzenyu, nokuti tanzwa kuti kana mapika imi Mwari muhasha dzenyu, ayo uchava moto unoparadza. Tibatsirei Baba, rurimi rwedu rurege kuva mechisa ichatungidza Baba ikaparadza zvizhinji, asi rurimi rwedu tinoziva kuti kana moto ukashandiswa mune zvakanaka uchabika, uchadzisa vanhu, uchapa zvakanaka. Asi kana moto ukapararira zvakaipa mumba, aiwa property inodestroyika, inoparadzwa, pfuma nezvizhinji zvinoparadzwa, aiwa Baba neupenyu hunoparadzwa. Tinokumbira Baba, tinokumbira Ishe wangu, zvafanana nemagetsi kana achishandiswa zvakanaka anotipa kudziya, anotipa Ishe wangu Mwari zvose zvatingada nemidziyo tinoshandisa nemagetsi. Asi kana akaita out of control Ishe wangu Mwari, magetsi aya anopa kuparadza kukuru nerufu nokuchema kuzhinji. Mwari wedu tibatsirei, tive nerurimi rwakadzorwa, chive chidzoreso. Zvamakatipa simba rekugona kudzikamisa mhuka dzose, tipeizve neuchenjeri hwekudzikamisa rurimi rwedu, kuti tipupure ukuru hwenyu, tiparidze kunaka kwenyu Jehovha. Taona kuti nerurimi mati we can declare life. Baba tinogona kurayira rufu. Ishe wangu Mwari makanaka, tinokutendai muri mutsvene, ishoko razvokwadi. Tinopa kutenda Baba makanaka, makatinakira zviro kwazvo. Maita Mwari wedu, maita Ishe wedu,
tinopa mbiri yose kukudzwa nokutsvene. Toteyawo Baba iva nesu. Baba tichengetei, tirapei pane vanorwara, nyaradzai vanochema, simbisai vanopera simba, iva nesu Jehovha. Paupenyu hwedu, pararamo yedu, pakunyengetera kwedu, aiwa zvinhu zvose tozvisa kwamuri Mwari, mufudze muchengeti wakanaka. Tasiya zvose kwamuri Mwari, mumbiri nemuzita raShe wedu Jesu Kristu muponesi. Amen.